Gari pasi. Kuenda. Ndambera ini rose ndikutsvakai. Unoona kuti kwa license. Ndauya kumba kwenyu. Ya, mukoma enda kwamai Gamu. Ndikakutevera kwamai Gamu ndikakushaiwai. Saka maenda kwamai Chido, ndikaenda kwamai Chido ndikakushaiwai. Saka maenda kwambuya vaDhuwe. Ndikakushaiwai kusangana nemi izvezvi. Aiwa, ndakatenga shamwari. Nowani ndivaogayera vakaseka kupfeka zvawigi. Kudanditevedzera. Ah, ndikutevedzera. Asi mazotenyera kufanana neyangu. Yangu Eh, yangu. hazina kufanana yangu inotodhura mama. Ma yangu original ye 100%. Ipi? Ii, Saka kana wakuta uchida kutaura yatichinjane kamuchida. Aiwa, ndichitipa chisaga ichochi. Unowa chisaga chako ichochi 100% ndochidii? Ukuona kuti yangu inodhura here? Inowanikwa, unoiwana here senzeni? Ai nhasi ndafamba ndakapfeka school shoes dzangu. Wait, nhasi waisipikwa bhutsu nhai senzeni? Ah, ndaida kuzorora hangu ndapfeka school shoes. Ischool shoe idzo, ischool shoe idzodzi. Ndozvandoenda nadzo kuchikoro ini. Hayi, gogo here idzi? Eh, ndozvandisina kuchikoro Unoti nadzo. kana ukatora gogo kuenda nadzo kuchikoro wakuti school shoes. Ndizvo uchingomixa zvinhu iwe. Senzeni. Ndachikutsvagai dakuratidzai kamufota randatengegwa nasekuru. Tione. Kai kai ndaritenga kuEvasti. Maiyo, inga rakanaka. Mani. Vatoti kwai kana ukarega kuweta kusvika muna Juni munguva yekushanda nokutengera tini wani. Wanditi munhu anongoweta akavata here newe senzeni? Handichatodi kuweta ini. Kosaka paunenge uchiweta newe wakasvinura kani? Ah, nendicho hazimbokumuka. Dzimwe nguva nendakamuka hangu ndicho hazimbokuinda toilet kotonhorazve. Sazvikai kune zvigoritoto kubuda panze. Kubuda panze. Nendakamuka Ndoda ini dzimwe kuvaudza nguva. sekuru vako kubva nhasi kuti mukaona senzeni aweta ka haana kuvata. Handichatoweti ukarega kuweta kusvika Juni ndokutengera tin one kuEvasti. Vanditengesa machira akanaka kuEvasti nemakamfota. Wow, Ehe, imi kwete imi kakandifukisa zvidhongi pandakayamba kwenyu paya. senzeni ka. Ndadzingwa nasekuru kumba. Saka wakuti watengegwa kamufota wakuti zvidhongi zvandakakufukisa kumba kwangu nhai. Wakushora zvidhongi zvangu ka. Asi zvakakubatsira musi wazvo zvidhongi izvozvo. Zvidhongi, ungafuka No, unoota zvidhongi. madhongi here kwawakafuka zvidhongi. Ungafuka zvidhongi nguva ino shuwa. Saka unoorota madhongi here uchidzikirwa nemadhongi. Eh. Ndatotengerwa tin one kuEvasi. Ine Evasi iri kukaribha mombe kwararo. Wow. Eh, pane karibha mombe pa. Asi Pane inotengeswa pane zvakanaka stereki. emakamfota nematwin one. Reva mandifuka zvidhongi. Senzeni wauda kukurata neni. Asi Dandokino. siya ndakakubatsira ke nowa wakundishambadzira kuti ndakakupa chidhongi. Yososona chidhongi. Ira ndakukwana iri.